apa Isabel vapindira ka mu studio. Wow. Ndaona muchiro ma press ups. Kwakanaka ere baba Isabel. Ndogona kudona ini ndega. Kana uri driver. Uchi driver bus unogona kwakatakura vanhu 75. Ukaisa standing unopinda mu 100. Asi unenge uri 1. Saka zvinoda kushinga. Ende vanhu ivavo vakatakura futi ivavo vanenge vane mukwende wavo vakatakura futi asingasive. Umwe anenge akatogara nasekuru, umwe agara nambuya, umwe ane shavi, asi vanenge vakatakurwa nevese. Unenge wakabata upenyu hwevanhu vese. Unenge wakabata upenyu. Saka apa ndikati panyanga, ndikati pagokwe versus mutora shanga, ndobva ndati pabhangeti panonzi pameja farm up. Right. Ayo chatipedza makuti. Andiri simutambata tirove pakatsika. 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 simutambata tirove pakatsika. simutambata pakatsika simutambata pakatsika simutambata pakatsika simutambata iwe pakatsika iwe simutambata iwe pakatsika. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Jani kwakatanga pakutenda paneka tsana bwana. Nicodemus. Jani akatevera pakuve mutsvene pakutenda. Leviticus. Jani akazotevera kuti kana uchida mutsvene unofana kuita seiko. Simon Peter. Akapedzesera pakutenda. Mother Mary. Piorota pio. Roman sipaini pata pitani pro. Afana tu sipeke chara mitraiba. Jumanda wakachiweba kibedikiash. Jumanda wakachiweba kibedikiash. Jumanda wakachiweba kibedikiash. Si piniti horamai. Then you're shuri pinfo. Walk out. Si piniti. Horamai. Then you're shi. Akioroshi. Po. Rigiti vo. Zakamira sei. Bangeti Major Farm. Mukomana asvika pakuenda makwe mapurisa nenyaya yekuti akaroora mukadzi wokutanga akaenda akati zviri pano handizvikwanisi. Zimbabwe ndokumira kana chienda kutaura nyaya iyi tinzwisisane mashona nekutaura inonzi National FM asi ndakazobatwa na Comrade Nota vari kwamutare zvikanzizo ndiri kukumbirawo mundisanganise navashuga chagonda kana kuti vachekai. Comrade Nota. Apo wenze kuti vaida kukumbira kuti chi. Hanzi kudiko. Kwanze ndiri kuda kukumbira kuti ibviswe pa National FM iswe pa International FM. Oh, inzi International FM. International FM. Kwete National FM. Kwete National FM. Ndi Comrade Nota. Vari kwamutare. Comrade Nota. Tinotenda nekusarudzo muchende kuteerera National FM. Chinzwa papa. Yes. Mukomana mukadzi akaroora mukadzi akaita mwana muchete akaenda. Aenda kudaro iko zvinozvi. Mukadzi akati zviri pana handizvigoni. Asi nyandira kutanga kutaura pana pandiye kuti ndichataura nemazwi eNational FM kuti inhepfenyuro inoteererwa nemunhu wese. Munogona kunge muri mukombi, mumwe mune vanyarikani, pane mashoko andichazama kubata mamwe acho ndichitipedzisai. Imi ndokuziva makadzidza kuteerera National FM. Mamwe acho munoita sei? Munopesa pati paroda kubatsirwa munhu apa. Ndokusaka tauya munhu wandiri kutaura nezvake ari mumaoko emapurisa right now pachinoi. Okay. Achaitika. Right. Akazokwanisa kunotsvaka madzimai mubhawa pano panonzi paJongwe Kona. Ndo pakaenda kutsvaga madzimai akakwanisa kutsvaga 4. Ndo vatsvaga wechi5. Wechi5 inoti mari yange yapera akatozomupa foni. Kuti bata foni. Bata akufoni. Ane urwere hwapari. Urwere. Wokuti pazuva rega rega anokwana kusangana ne7-8 madzimai. Zvichienda kumerikana asina kuita izvozvo. Asi tazotaura naye kuti chii chakamboitika. Batai makadaro iripo. Akura seiko murume. 34 years. Vagari vepaMajor Farm. Munoiziva nyaya iyi. Murume watori nemukadzi akaenda nemwana hwani. Aratawa. Asi mapurisa achidza mukadzi wokutanga kuti kana ari padhuze uya kuno umbotaura desi. Nyika ino yakatakura zvayo. Imi munogara muchitaura muchiti
president Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa isoja ndimwenza ndingati mutungamiriri akasimba nokuti zviri mumashure mavo zvavanotungamirira zvakatakura nevanhu vanotungamirira. Hamusi kuziva nyaya iyi Zimbabwe hamusi kuziva nyaya iyi muri kuinzwisisa ere kweri kubva nekweri kweri. Okay, chimwe chiri kupisa chinoti kudini? Ndine nyaya muri yeZimbabwe yepanonzipo Panyanga apa. Panyanga pane musikana ino first born mumba ine makore anodarika 40 years kuberekwa. Haana kuroorwa, haana kugara aita mwana, achigara muguta reHarare. Vanoziva kubva kuNyanga kuenda muguta reHarare kuti mabhazi anokwirwa mari tibatei. Namba munadzo 1. Pakafa baba vake vekomubereka, haana kuenda achiti ndashaya mari yebhazi. Ndokubva kwafa amai vake, haana kuenda achiti ashaya mari yebhazi. Ndokubva kwafa muningina wake, haana kuenda achiti ashaya mari yebhazi. Kunonzi kuNyanga kwachifika terere kwaSabhuku Tubu. Okay, atitika asi akazokwanisa kutenga 12 mabhegi simende achiti ndaya kuzovakira makuwa evabereki nehama vaeva vakashaya pasina kukwanisa kuenda. Kubva ipapo hodhodi vata ipapo ndikudzei kuti chii chakazoitika muna Harare Street umu ari panonzi maburugwa mazita kupfekerana. Haana kutoenda kakukisimusi, haana kuenda kuNyuye, ane mazuva pese panosanganira zvinonzi enda unovaudza kumvurwi kune vabereki ashaya mari yebhazi kuti zvina kumira zvakanaka. Ndosaka ndisiri kukwanisa kuya ikoko. Pane songo yakaimbwa naMacheso yekuti mama musati ndone kusaya ikoko ndi zvinhu zvakaita sei zvakadzva nyama isori ndazviza dzorai moyo zvavuri timiwo nyakubereka wani ukanzi makatidana ndikasauyako ndikasadavira makapedza kuti kune rufu ndikasauyako zvinenge zvakafuresa vabesambere. Asi zvacho zvakuitika ndichataura nemuZimbabwe ndinayo. Yechi3 dzimwe ndakatakura muchakuenda pachannel. Yes, kumacheke mufusire village 12 kuna baba vanga vakabata urombwa vakaromba vachibva vazobuda vakapinda mukati meguta reHarare mushure mekurwara kuzvema makumbo vachiti ndoda kunosarenda. Vakaenda kuna Godobori vakanzifananisa zvinhu zvamunoita. Pavakaenda kunosarenda vakanosarenda kamhuka kanga kaine jirareredzo kane chuma chine chuma cheblack, chuma chewhite, chuma chered. Ndokunosarenda ndokubva vadzokera kumba kanzi musanobatazve kana mubhaibheri ririmo kuti usatadzazve. Vadzokera ndokunobata baba vachisina mukadzi vari kurarama vega. Ndiri kukombera vagari vari muHarare muCBD vari muna Rizende pana baba vakafirwa mukati memudhorobha mwanasikana akutsvaga indrive yekuti vaende kuna Godobori kwavari kuti ndoda kunopupura nokuti vana vangu ndikakwanisa kufa. Zvinhu zvisina kutorwa izvi muchatambura kudarika kutambura kwamuri kuita. Amai mukaenda pachannel muchaona mutumbi wemunhu wakatorara. Baba ivo vakafira mudhorobha. Asi zvakaitika ndezvekuti vaitoka vakutohumana zvakare vari mukati mekutaura kuti kumba uku kune dendere, kune mazaimheni, kune miti Zimbabwe ndatigarirai padhuze. Vanenge vachida kukubatai baba Isabel, vanenge vachida kakusvitsa nyaya pachimuti, the whole nation on one session. Namba dzenyu dzinoti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe vanokada kundibata munondibata pa namba dzangu dzisina chipomero, namba dzisinganyadzise. Munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Hey, don't beep. Kuyamba kwa goroku kutanga kwegoredzva saka ndaita sei 2026 yes toda vanhu vanorova panhongonya saka ndaita sei kuti nhemura pansoma kwete kutenderera kwamuri kuita inguva udze kuti muri kuona monya repakanyemba bota post alongside monya repagokwe keda munhu akatsuka kuti svi rikiti bvu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po
rikiti bvu chipinga chodhadhama nthawe ziri kudiyana Zimbabwe Africa the whole world yamirira nyudza igejo chokwadi muri Zimbabwe ndiri mwandiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsura tiri kuita matima nawose nyika ino Zimbabwe riko kutanga chite paka Bangeti Major Farm chaku Bangeti right mukoma KB ndini nyaya panapa ku Major Farm kune murume akwanisa kuti asvike mumapurisa pazuva ranhasi ende kusvika kwake kumapurisa ndo zvaita kuti nyaya izosvika panapa nhasi vachiti iwo mapurisa unogona kunge usiri musungwa asi avakumbira kuti mungandisanganisawo sei kana nenhefe nyoro ndibatsirike padambudziko rangu right wow dambudziko nderei dambudziko rasitotosvika kumapurisa ndire kudai murume uyu akaenda kubhawa akura sei 34 years aenda kubhawa ndokubva akecha 1 2 3 mari chibva pera ndobva akecha 4 akatsvaga madzimai ekufadzana nawo vanokwana kuti vangani 5 but 4 akapedza nawo akavabhadhara which 5 ndobva ashandisa foni kutomupa foni yake mari yange yapera mungazive mhando yefoni yakapiwa mudzimai ndo hatida kuzotara zvedu nemhando yefoni ndepi but runhare kuti dzese dzinongoti halo pane ava vati vafare aivabhadhara aivapa mari right anotaura kuti iye aibhadhara mari dzinokwandedzo $5 nokuti ndezvenguva iyoyo kwete zvekuenda kumba right zvadaro mukoma kei atamba neava 3 wechi 5 uyu wakaenda kumba kwachona uyu ndiye akazobuda nekubutsama kuti no guys ndibatsirewo pamunhu uyu nenyaya yekuti ini bhedha ndimudzorere foni yake zvikanzi munogomudzorera sei hapana zvaangaite pane zvamakawirirana zvikanzi zviripo but matambiro acho asiriwo matambiro acho angakanyanya anoti iye kana achinge atanga kutamba hadi kupedza anongoramba ari munhu wekuda kutamba daro ndobva sei vachibva wabuda vasikana munoziva vanowirirana vanogona kugara pamwe chete vakawanda vachibva iye paakabuda achizama kuda kuteerera nomwe wake kuti no uyatinzwisani vamwe vachivapinda mumba ndobva vatora foni yake ndobva vatiza kaenda kumapurisa ndobva unosiya foni kupi kumapurisa paakadzoka achiti foni yangu mumba zvikanzi nofoni yakutete sei kumapurisa kana uchidandi kumapurisa ndiwo avo kumapurisa dzanga dziri nguva ikweidzi usiku but izvo zvachiri kumapurisa right aende kumapurisa mapurisa vakutaura naye kusendwa nhasi pane vari pachoti ko iwo weshamari iwewe pamunopanana mari amuudzani here kuti munotamba kubva papi kusvika pakadai uye zvenguva yakaita sei zvikanzi nevasikana matambiro atinoda but matambiro ake haasiriwo matambiro acho saka inini handina kumuita rafu kana coward ndangoti matambiro ako handimakwanisi zvawanga wandipa kunyange wambotamba neni tora hako ini handizvikoni vapolisa vada kunzwisisa shamari chii chaitika ka wanike ipapo futi ka patori nevamwe pane 4 veveka pane vamwe pamba ipapo vakazokwanisa kumona kuti yewe munhu yadzoka futi pano uya kuti ndi uyu ndakaenda naye uyu ndakaenda naye munhu umwe chete so vakatyatyamara kuvhunduka kuti chii chiri kuitika vakati kumapurisa bvunzisai munhu kuti ari nomawe ndobva abvunzwa zvikanzi chii mukomana zvikanzi dambudziko randinaro handifunga kuti ratangira pandiri nokuti inini sekuru wangu vane mushongo vakanditemera but matamiro ndikaita ndakatemerwa nokudyiswa sekuru vangu zvavakaita vakabika kahari vabika kahari vachibva right mainzwa kanyaya zvikanzi sekuru vakabika kahari dambudziko harina kutanga nhasi sekuru vakati huya kuno kumuzukuru ndikubatsire kuitira kuti mangwana zvinhu zvako zvizokufambira zvakanaka zvadaro mukoma KB anoti ivo vakabika kahari ndiripo ndobva kaisiwa pamoto kachibva tingakukwata anoti sekuru vakatanga kutora gemenzi ravo vachibva vapfeka gemenzi vachibva bata bhuku maoko gemenzi vanga uri muprofita vanoti ivo rudzi rwavo kana vachienda kuchechi kana dzimwe dzenguva vanotourara makapfeka chinhu chine dressing yacho unoita senge gemenzi vachibva vapfeka gemenzi vakapfeka kaitikawo pamusoro ndobva vabata bhuku vakataka kutaura nerurimi rusinganzwike vichasinge vari kunamata vakatanangira kapi kapoto kaikai vapedza kudaro vanga vane bepa ravanga vanaro vachibva vanyora but kunyora kwavakaita vainyora vachibva
ku right vachienda ku left. Bepa ravakanyora iroro kana zvavaiverenga kuti mubhuku vaibva ku right vachienda ku left vachibva vatora bepa vachibva vaisa mukapotokai vachibva vanditi muzukuru itya. Ndobva ndadya vachibva vanditi ndakupa mushonga wemuzukuru kukusimbisa sababa asi iwewe upenyu hwako unofanira kugara nevakadzi vaviri. Two wives. Right, mukomana anoti iye handina kuzokwanisa kugara nevakadzi vaviri nokuda kwekuwana kwangu handina zvikwanisiro zvakakwana ndikagara nemukadzi mumwe chete asi mukadzi wangu ndiyo nyaya yakaendera futi taita mwana mukadzi uyu akatotiza achibvaenda nemhaka yeyi inini ndiri munhu anoda madzimai 5 kana matanhatu pazuva so mukadzi wangu zvakare akati handite sei handizvikwanisi ndikubva aenda kuenda kukaita mukadzi wangu ndokusaka ndakutiko zvinozvo ndikangoshanda ndikawana mari shoma ndiye kudya yakawanda ndino ndichitsvaga madzimai nokuti ndiri mukadzi wakumba andichisina mukadzi akugara ega saka ndinoenda mumabhawa ndichikedza vakadzi ngaenda mubhawa ndichitsvaga vakadzi saka saizvezvi pandazobadisa foni pandinofanira kusvika ndandisati ndosaka ndazobatisa foni pane paanofanira kuti asvike zvinomuudza kuti ikonozi wasvika so ndopasika kuti munokwanisa here kunditaurira kana foni yangu haina mari ari ikoko ndofanira tafonera ndingataure chi tinzwisise kuti zvakamira sei saka mukomana uyu ari kutotsvaga rubatsiro izvi zvari maoko emapurisa haana kuenda una peaceweke riri kuvira zuva haana kusungwa asi ari kuedza kutsvaga rubatsiro foni iye adzoserwa madzimai akatsvaga kuti vafare vese kusanganisira uye wekuzodzosera foni ari kupi variko kumapurisa ikoko vanga vari kumapurisa vatoperekedzana kanomusiya ikoko iko ndinozovabva havo because vanzwa nyaya yake kuti abatsirikewo kosekuru vakamupa kapotokai vakamubikira mushonga mangwara vari kupi sekuru vakashayika vakafa apo isekuru baba vaamai vake zvane nguva yakareba sezvichiitika izvi kubva papiwa mushonga kusvika nhasi ari kuti nditori nedambudziko rekuti kana ndarara ndisina kusvika ipapo vanondiziva ndifunga kuti ndiri kurwara ndichitori dambudziko saka every day ndio maitiro ake every day anofanira kuwana 6 madzimai ekufara nawo ende ari kutoti inini pachangu pfungwa dzangu dzinotonditi ndiri kufungira kuti ndichafira mujere nokuti kana ndichinge ndashaya ndichaita sei Zimbabwe ndinogona kubata vanhu vekutaura navo vari right because ndinobhadhara kukana ndashayisisa ndoita sei ndichagona kufira mujere mataura kuti murume uyu ati kana zvichibvira mundibatsire kuti ndisangane nomudzimai wangu akanditiza kutanga mapurisa ndonga kuti rega timboshedza mukadzi wepakutanga kuti auye tinzwe kuti zvaari kutaura nekubva pakutanga zvakamira sei asi kana asvika nekuti ndakumbira zvakare neniwo kuti nditaure akaita naye mwana baba Isabel mapurisa vasi kugushoko ari kutaurwa kane mudzimai uyu aenda kunodzosera foni achinhu chose chagara chinoda kunzwisisa kana iye apotera kuti vazive pokutanga kumubatsira ndikuona mapurisa vari right dzimwe dzenguva mapurisa vazive kutamba nematsotsi kune mumwe munhu asvika achizvininipisa time mupape kurara mangwana munomuka imba yese yakabiwa vachifunga kuti pamwe munhu uyu ari kubatsira anditi mamwana apo iri tsotsi saka mudzimai wekutanga akazotiza pamba pembowanikwa here aiwa itapesera asati awanikwa but iye anotoziva nefoni nhamba dzake dzese zvokuti akwanisa kupa mapurisa kuti vadanichi mudzimai vambonzwawo saidhi rake kuti ndiwe wegara nemurume uyu sei wakabva pambapa dambudziko raiva rei kuti zvinopindirana here but baba Isabel ukaona vese ava vakatora nezuro vachida kutamba navo vachiudzana kuti adzoka futi uyu odzosera foni kuti ambotamba torapo 17 minutes pasiti ndopafika nthawi pali manje pa National FM lekezani makagurisa tibwerera tsopanopa amai chichimuti yes munobatika sei kuitira kuti mukwaniseka kusvitsa dambudziko iri right kune avo varodaraka kubatsira vakwanisika kusvika kwari kumapurisa ikoko icho kwadi muri yeZimbabwe nhamba dzemukomano yandinadzo vanokwanisa kubatsira munokwanisa kundibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 mukandibata panhamba idzi ndinokwanisa kusanganisai nemukomana uyu kuti munzwe zvakamira sei right kana akashayiwa nguva yokufara nemadzimai pane dambudziko rinoitika pari kwanza ndinokwanisa kuzvimba pasi pemakumbo nemuviri wake undasingori kuzvimba ndakandakanganisa paipepa ndakachitaura kuti kwanzi 8 months zvakatanga pa 2018 pakafa sekuru pakanzi madzimai maviri akatogara nemudzimai wake zvakanaka kunaka kwachona kwete kwakanyayisa sezvakuiteko zvinozvi anga nemudzimai wake but pakafa sekuru
pakangofa sekuru chete ndo pakatanga dambudziko mukadzi achibva atiza mukadzi iko zvinoda kutsvaga makadzi kunze akamboshanda kuukariba iko zvinoda kushanda pafami pamajor farm apa ndo paari kushanda iko zvinozvo anotambira mari 150 US saka haisi kukwana saka iko zvinozvo akutoziva even maprice kuti iko zvinozvo kana nditsvaga vakadzi haasi kutsvaga kuti ndikatarisa mukadzi akandinakira here ane chimiro chakaita sei chaari kuda chete kuona mukadzi ende akuziva nzvimbo dzokuti apa panobhadhirwa mari yakati kana kusangana nemadzimai zvemashort term zvekungofara kune muti $2 kuita $5 pane kungoye kuti mari yacho ishoma utsvaka kokuenda but akashayiwa anozvimba muviri sekuru vanga vane madzimai akawanda sei andira kubvunza kuti tichamba chibvunza mukoma kebi kuti ivo vanga vane madzimai akaita sei kana kuri kuti ivo vanoziva kunaka kwaswa wakapa musokoro nokuti maonero angu mukoma kebi takutofunga kuti sekuru havana kusiyira muzukuru mushonga webonde vane zvakawanda zvakatosiyira mwana uyu kana takatorombeswa anokuno kakatorombeswa nokuti waipa vakangofa upenyu hwamira zvakaipa okay mari muyenzi inogona kuuya inogona kutiza ichokwadi panoshayiwa achaita sei tomboti asungwa mukoma kebi anopinzwa muchitorongo chine varume chete chichi chaitika imomo vanopera ada kubatsira wabva wandidzora mukoma kebi pane imwe nyaya Zimbabwe ndakataura nyaya yekubhowera yevarume vekutengeserana dhongi varume ava vakazosvika pakubatwa vachiita bonde vari varume chete muri yeZimbabwe murume akaita mumwe mudzimai akazobatwa nemapurisa kutaura kuno kwatiri kuita ari mumaoko emapurisa ndichatarisa mabhuku kuti date rari kupinda mudare remadzimhosva nderarini but baba vaya vakabatwa uyu wekutengesa dhongi angati apiwa mari yake rese yakakwana aiwa isati yakwana nekuti apa akambovharwa nenyaya yekuti vanoita sei vambonotamba ine musi uyu akatenga dhongi anga asina mari achibva ngoti ini sezvo wangochida mari yedoro ngatichingomorandeta sei ratatenga kudhara saka ndatiti kuzivise kuti murume uyayo wekuti mumwe mudzimai panyaya yekutengeserana dhongi akabatwa nemapurisa ekwamurambinda asati apinda matare edzimhosva tinotenda baba Isabel nebasa rakanaka rakabatwa nemapurisa regai tizonzwa kuti nyaya yacho inofamba sei tsudzirai chimwe tozopinda muchitoroka neMinistry of Primary and Secondary Education pamwe chetika neH Solutions ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufambidza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose enyika ino muri yeZimbabwe nyaya ndoda kutaura panapa inyaya ndoti paka macheke chekumacheke chiri kuti kudini chekumacheke muri yeZimbabwe regai ndikuzivise ndichiti ndiri kutaura nyaya yekumacheke nyaya yekumacheke yandiri kutaura panapa inyaya yakaitika nzvimbo inonzi Macheke Mufusire Village 12 Macheke Mufusire Village 12 inyaya yekuti kuna baba vakaita mudzimai wavo vachibva vaita vana vavo vaita mudzimai nevana vavo vachibva kuMacheke Mufusire kuvillage 12 baba vakabva vasiyana nemukadzi vakasara vachigara vari 1 but vaine vana vavo vakura vanotozvigarira kunzvimbo dzavo dzakasiyana vari vega inzwai Zimbabwe baba vakatanga kurwara vatanga kurwara ndokutanga kuzvimba makumbo ndokutanga kuzvimba muviri vachibva vati iwo ndiri kukumira ndimbonobatsirwa vachibva vaudza vana kuti ndaenda kuHarare ndikanobatsirwa kwakati but baba vakaramba dzokera kumba vanoti mashoko akaudza ndekuti musazobatazve chimwe chinhu chakashata ndokubva dzokera kumba pavakauya kuHarare vachibva kuMacheke vakawana rubatsiro okay but vane zvavakaenda nazvo zvakanzi uye nazvo zvavakaenda inzwai Zimbabwe nezuro vafa vanga vaine mwanasikana wavo ndiwo ndikakwanisa kutaura nawe akarinda mutumbi wababa wafa muna Rizende mukati medhorobha vakafira muCBD vakafira mufira CBD but pavakaenda pakutanga mashoko ndikuti mwanasikana achitaura baba vaenda uko vakaenda nekamhuka kadiki kane muswe unomunyuruka vaine kamhuka aka kaine kwanzi kanenge kapfumbu kanenge kebrown kapfumbu ndio kachi kane ngangoti kuite kapfumbu kamhuka kanenge kebrown kakasindi katsindi right yeah zvadaro kanga kakaiswa kaine jira rimuri reredzo 1 2 kanga kaine chuma chered cheblack nechewhite vachibva vadzokera kumba pachitaura masoro kandinga ndichibvunza mwanasikana anotiwo kamhuka kakainzi kanoshandisa isusu vanasikana kuita madzimai kamhuka kaishandisa vanasikana kuita madzimai
9 minutes to 11 regai katinzwe mashoko ari kubva ku Minister of Primary and Secondary Education Baba Isabel vanodzoka vachipfurira mberi. Tinotenda ndazokubatai muromo tichimbotengesa mati baba ava pavakaenda kunobatsirwa vakabatsirwa vachibva vanzi regai kuzobata zvakare zvinhu zvenyu. Mushure mekuendesa kamhuka kakadaro aka. Okay. Mwanasikana anoendera mberi achitaura achiti baba vakabva vadzokera kumba. Baba vadzokera kumba pakaziva paita senge kurwara vakagara nehanzvadzi yake. Vachigara kudaro mwanasikana akazopedzera ati shamaru yomboona baba zvavari. Baba vanga vakurwara vachita senge vari kuhumana vachitaura zvakawanda. Inini ndine dendere riri mumba umu. Mudendere umu mune tumiti turimo turi nemashizha. Pamwe chete nemiti iyoyo mune zvakare mazai pamwe chete nemeni. But vana vangu mukaona ndikafa zvinhu zvisati zvatorwa izvi munosara makatambura kudarika kutambura kwamuri kuita. Ndobva vatanga kuzvimba muviri nemakumbo aya. Mwanasikana achibva atakura nezuro kuti akuchienda nawo zvakare kuya kwavakamboenda naye achiti chinditakura ndiende kureview ndinoonekwa kuti zvandikamboitwa pakutanga pari zvino zvamira sei. Ndokubva atakura avatakura nosvika mukati medhorobha mukati meguta reHarare pana Risende akati baba vari mumota vakambotanga kuita sekunonzi vakupera simba. Ndikafunga kuti mamwe mota matiri kana mukombe matiri vari kutsva sezvo mune vanhu kawanda. Regai ndimboda sei ndivaburutse panapa ndavasiya panapa ndobva ndatsvaga InDrive tobva taenda uko. Achipedza kudaro achibatanga kutsvaga InDrive vakasara vakarara. Saka iyo ndakacheuka akaona kuti marariro aita baba regai ndimbodzokera kumunhu waita neInDrive. Ndopa akadzokera achiona baba varara baba washama muromo baba vatori nhunzi dzasara muromo. Ndopa akachirega kuita InDrive ndobva aenda pane vamwe vachibva vaita se vachibva vataura navo vanotengesa vari mudzimba baba vangu vari apa but maonero angu uya mubvundibatsira kuona vanhu kusvika kuti munhu apera achifonere mapurisa achibva asvika mapurisa achibva aita se achibva tovavhara ipapo. Saka izvezvi mwanasikana ndiri mukati mekutaura naye mhuri yeZimbabwe hongu ari kuchema baba but ari kuti neniwo ndiri kuchema. Tange tichitambura zvakanyanyisa taziva kuti tiri kutambura chiri kundirwadza ndechekuti baba vazosvika pakufa ndiinawo but vasati vandiudza pane zvimwe zvinhu uye zvisati zvatorwa kureva kuti upenyu hwedu ticharamba tichingochema. Saka izvezvi vari kuchema. Mutumbi watora nozuro nemapurisa vachiti pari kudiwa zvinoita kuti mutumbi utaurwe panapa postmortem kuti tizive kuti baba vakashaya nei. Postmortem haisati yaitwa nekuti munhu akafa nezuro mutumbi uchiri muHarare. Baba Isabel pavakaenda kunobatsirwa baba ava chii chakavapa kuti vabve kupi kumacheke? Vanga vari kupi? Vezimba muviri vari kupi? vari kumacheke vachibva vauya kuHarare. Chii chakavapa kuti vauye kunoku kuHarare endi kwavakaenda ikoko vanga varifewa nani? Ikoko hamene kuti vanga varifewa nani nekuti mazita ayo anobatsira vanhu vanongogamuchidzana handitika vachibva vaenda ikoko ndiko kanosiya vakanotorerwa kamhuka vachinzi kamhuka aka plus kana maenda kumba musanobate futi. Saka kuti baba vapa vakadzokera kumba vakatanga kuita zvinhu zvavo vakatanga kunobata zvakare kune zvaka zvasara kumba uko kuira kuti zvabva zvapanduka. Saka vachidzoka vakudzokera kuti vanotaura kuti no pandakadzokera ndoita zvakare zvakati vachibva vafira muroti. So baba vakati kana ndikazofa zvinhu zvisina kutorwa izvi kuti mazai emheni nezvimwe zvinhu zvichiri kumba hapana chakatorwa vangasati vasvika muchatambura kudarika kutambura kwamuri kuita ende mwanasikana aje bozho tiri kutambura. Vari kutambura nei? Hapana chinobatika muupenyu mumba hamugariki vakomana nevakadzi havagari varume nevakadzi kana kuenda kumabasa upiwe mari kana kuri wana kana kuita murume undoziva kuti murume uyu zvinoshaya basa unotora senge munhu asina basa nekukutambisa kusiya kwakadaro. Hatina chinhu chatoita panyika chakanaka amai vakasiya baba vakaenda kare. Right, pane here angazive kumubatsiri kwakamboenda baba kuitira kuti vazoenda ikoko? Aitotora nezita kutanga tichiende kwakati zita vari kuriziva pakaipa. Baba ava vanga vakapfuma here? Anoti iye takatirwa nekutambura. Saka mishonga ndei? Ndio patisingazivi mukoma KB kuti mimwe mishonga imbori yei. Mishonga yekuzvisimbisa pakuti kuvanhu ndokuna kukupedzerai but usina zvinobatika zvinooneka nemaziso. Wagona taniko Cosmas Fakamoto ndozoto kachibata chimuti 4 minutes to 11 hanzi panoda vanonyatso kuziva vamubatsire. Baba Isabel makwanisa kutaura naye here kuti ambokwanisa here kufamba kuti atsvage rubatsiro patanga dambudziko iri? Kwanzi ndafamba ndanzwa mari yacho ndio pazosvika pakutaura kuti ndakamboshata kwakati mari yese kubasa ndiko inoperera. Mukufamba ari kunzi kudini? Kwanzi vari kungotaura kuti zvakadai so but hapana chiri kubuda.
ende ini ndandisi kunovanza ndirinosvika chitochana kuti nyaya yakaitika paritoriwa munhu anogona kuronora chete because zvandakaitwa ndinozviziva ende zviri kumutambudza 0713938538 babodzi na 0789600748 Honorable Martin Matinyanya mamuka seko muri seko mumbare nhasi ndozoti makachibata chimuti ne update zviya manga muchidaka kupa kuZimbabwe pane update ere baba Isabel kana pane ma updates amunenge muchida muri yeZimbabwe munotiyeuchidza kuti pane nyaya yakataurwa musi wakati iyo yafanaka kuzopiwa ka update haisati yawe update nokuda kwekuti dzimwe nguva baba Isabel vanowandirwa nyaya yekuchinoi iya yakafamba sei yemurume uya wakuzorova nemadzimai yakazofamba sei iko zvinozvo asi kuwanika akabuda muzvimbo kubva musuya uya aiwa akazomboita mazuva yakutaurika kuti vanhu mungabata munhu sewe machiti ngaende kumapurisa hanzi nyaya yabuda paridi yaita sei murume ndobva ngodisappear murume asi kuwanika muzvimbo hasi kuwanikwa vari kufunga kuti pamwe achanotora zvakati time here yakamboita iyei makore akawanda asati akazodzoka ari godobori izvezvo hasi kuwanika muzvimbo so madzimai aya vachiri kusangana nedambudziko rero kutevera madzimai asi kumira madzimai ari kurwara mumwe nemwe aritobuda kutsvaka kuti angabatsirika sei mumwe nemwe aritobuda kunotori nevakuru vakaendwa ndirika vachinotaurirwa toita sei zvikanzi zvatingogona tichapana pande zvekuti mumwe nemumwe kana muno maziva mabatsirwa amunoita batsirwai nekuti chino tikada kutaura nyaya yachona tochera chiti kudii munhu wacho achichamuwanikwa panogara amai vemwanakomana panozikamwa vati vaenda here kunobvunzwa amai vacho vakatotaurwa navo ende vanhu vatopoporirwa nemwe kuti kwai mai tingavadii ende mai tikambovadana vakauya musi wacho wanga asingaonekwe asi mangwana achona haana kuzowanikwa but amai tingavati kudii ende vane mhosva here pane here pakaendwa vachitsvaga rubatsiro pamadzimai vamwe vakakwanisa kubatsirwa kune vakamboenda but so far pane vakaendako zvinozvo hapana ati abatsirwa hapana ati akwanisa kuti abatsirwa dambudziko chikuenderera mberi pakaipa muri kunzwa kaupdate iri kubva kuchinoi 0713938538 pabodzi kana 0789600748 musakoshiweka kuti mitambo ya2025 Africa Cup of Nations iri kuenderera patsogoro yapita mu3rd place playoffs pabodzi kana final ntsiku ya Mgobera na Sondo Saturday 17 January 2026 na horas 6 o'clock mauro Egypt versus Nigeria 3rd place playoffs then final iriko musi Sunday 18 January Morocco versus Senegal yamunofunga kuti ichasimudza mukombe ndeipiko sports check pa National FM na Kanyemba pabodzika na Boshongora sports updates on National FM musakoshiwa kupomwe kuti mitambo ya cricket irayamba nkati mwa dziko ra Zimbabwe apo Zimbabwe pabodzika na Namibia ndiwo ari kuita co-host 2026 16th edition ya ICC Men's Under 19 Cricket World Cup irayamba dzuro 15 January yes ichamara ka 6 February 2026 datenepo dzuro kurabvina ka India versus United States of America Under 19 ku Queen Sports Club kobulawayo India ikawina ne 6 wickets mutambo pakati pe Zimbabwe Under 19 ne Scotland Under 19 waifanirwa kakutambirwa kapa Takashinga Cricket Club right was abandoned tichazonzwa kuti zvinenge zvakamira sei pasina without a board mutambo hauna kakutambwa kuzoti group D Tanzania Under 19 versus West Indies Under 19 wakatambirwa ku Namibia West Indies yakawina kane 5 wickets mitambo iri kuenderera mberi nhasi 4th match group C England Under 19 versus Pakistan Under 19 uchatambirwa ka muHarare watotanga nenguva dza 9:30 kuzoti ka Australia Under 19 versus Ireland Under 19 9:30 ikoko kuvindoko ku Namibia zvimwe chetezvo ka ne Afghanistan Under 19 versus South Africa Under 19 mutambo uri kutambirwa zvakareka ku Namibia ikoko 6 minutes past 11 ndopafika nthawe pari machibabesa byo regai katimbonzwa vadiwo vatereri kuti vanoti kudini kubudikidza kane idzi dzamatsudzura pachimuti kusanganisira chekupi chekubhangeti zviya yes nechekupi nechekumacheke 0713938538 pabodzi na 0789600748 hello mamuka sei sisi mamuka sei tamuka tiri kutaura nani ari kupi mukutaura namai makwaururu taurai tinzotibatsirei mai tungoti uyo akapiwa mushonga uyo Uroi uyo Uroi murume wokubhangeti uyo
okupiwa nasekuru vake uyo. Kwa mushonga uyu wakaipa hero. Hai, una kunaka nezana sisi vakutozvirambawo. Kana vanasisi vakazviramba watoshata mushonga. Saka oita sei obatsirikana sei? Pakutoda vanonyatsoziva chaivo vamubati. Hey. Hello? Sorry, network. Day number 16 of 2026. Kwasara 349 days. Kuti gore ripere. Tiri mu week 3 of the year. Right. Brian Ngosi. Ndieka ari kuti nyensurira motivational quote of the day. Mafarera videra chikungu. Aniti. Bzintu bzense bzira pakuyambira na pakumalizira. Leka kutumidwa na kukoshwa kusewenzesa nkonde unenge wafunguka ndawa mangwana unzabowa. Bzintu bzense bzira pakuyambira na pakakumalizira. Leka kutumidwa na kukoshwa kakusewenzesa nkonde unenge wafunguka ndawa mangwana unzabowa. Every count has a start, end, and end. Do not get carried away at either of such points. Knowing it all comes at a price. Every count has a start, end, and end. Do not get carried away at either of such points. Knowing it all comes at a price. Chino chese chinepe kutangira nepe kugumira. Rega kuvarairwa. Uchikanganwa kakushandisa kamukana unenge wamuka unozochema mangwana. Chino chese chinepe kukutangira nepe kugumira. Rega kuvarairwa. Uchikanganwa kushandisa kamukana unenge wamuka unozochema kamangwana. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kuna Dr. Brian Ngosi. Mamuka seko baba na mai ushe. Mr. and Mrs. Supernova. Ne timu Supernova. Pariseko pa aquatic pa chitungweza. 0713938538 pamoja na 0789600748. Paita munango. Hello National FM. Hello. Zidi se baba. Ndivoma ukase. Mushe ndiani wati kutaura naye? Ndi Lawrence kuchinoyi. Mukoma Lawrence kuchinoyi ndiko huko. Ine baby. Unotomuziwa? Aiwa, tangonzo nemakuwa. Munotonzwa nemakuwa? Okay, asi munotomuziwa nyinyi muchingozwa nemakuwa mzani mataura na iye. Kumuona tatamuona zvoda semakuwa tongonzonza ariko. Andika? Nasi azosvika kumapurisa. Asi mukomana linda pajeka wabatsira unoye paredhi vachadvertisa kuti vanobatsira. Okay. Anoti kana vachibatsira zveshuwa ka zvakubatsira mukomana ka. Ndosaka tati susu vanogona kumubatsira ngavabate bhozhongora kuitira kuti vabatsire mukomana uyu tozotenda zvedu kana vamubatsira. Alright, amaita basi. Tinotende ngo rovai futi tinzwe. Rikiti boo. Ingeti AK47 Aiwa, asozvinoti AK47. Chifefe. Kachifefe. 0713938538 kana 0789600748. Paita munango pantedwe baba Isabel. Chimuti hello. Hello, Isabel Isabel. Mamuka seko baba. Uyu murume uyu ka. Zvakaitika wakadzi wakawanda kauzi. Nezvekuti akabikirwa wiwi yegudo nasekuru wake. Alright. Saka wiwi iyi manje kugadziriswa kwaanotoitwa ka. Anotoenda futi kune vanhu vanoziva nezvewiwi dzemakudo ogadzirwa oitwa deactivate mumwiri mwake ndokuti zvitopere. Alright, ko ima muna zvamunoziva wena? Isusu hatina hedu zvatinoziva but ndo maitirwa yazvinotoitwa kuti anenge akachekerwa wiwi yegudo. Okay. Anenge akaita zvekubikirwa. Saka apa manje anonogadziriswa nevanhu vanoziva wiwi dzemakudo dziya dzifanika zvakaita kunyanga uko. Anobatsirwa mushonga yawo neutralizwa mumwiri make. Zvinogona kubatsirikana zvazvo. Anogona kubatsirikana munhu iyeye. Tinotenda kana zvichidaro. Ndiri mutaura nababa wanyasha paEpworth apo paJaindi pasadza. Pariseko paEpworth nanyasha. Pari nane wena pakari kunakidza. Futi dzacho. Rikiti boo. Wada. Mabhonzo azoibvisa
Tivutishi 11 minutes past 11 ndopafika nthawe pali manje magona tani Zimbabwe chamunango pantedu hello pa National FM Mamukaseko vakuru vebasa. Yes, but sai. Hai samufana Jehovha. Vakomana vanhu kubata mushonga hakuna kunaka. Kubata mushonga hakuna kunaka. Avo baba vafawo mushonga uyu womukomana ari kungodaiwo mushonga vedu veka zvakaoma kani. Asi kutaura chokwadi kuvanhu varume uyu murume ngaabatsiwe tinoziva nyaya yacho zvinoshungurudza zvinotokanganisa kana brain. Hashoto kuziva imi muri madetective itai kuti awane rubatsiro. Regai tifambire nyaya dzacho. Ndinoziva kuti hamuregedzi kudzifambira dzifambirei. Tiri kutaura nani ari kupi? Usebwera. Mumboti mhoresera Peter Zulu Gweja. Uyu mukomana wapakuwadzana adhindori mukanya. Kozoita wambimba yedera handichazivi kuti mapera kuchina here wokubhira wayo hatizivi. Mondi mhoresera wamachembere makuru eNational yese managogo mpofu. Muti anzi makadiko mugoredza vedu wei. Vamutswa nani? Vedu wei ndongokumbira kurape muchindidairawo ndida kuhwinawo CCTV kuana mukoma Farai. Panopinda amwe muzvionga one vana Gweja vakahwina ini ndotodairi CCTV. Muauze vesina mukoma Tau vese nasisaru kuti handina constable for chindodairi CCTV. Aiwa tinosvitsa chichemo constable for it. Saka chindidaira iwo ndichewo mukuru paNational FM mutati makupeni masikati manheru kuti no problem. Chatanga tabvunza Mainosta. Aiwa Mainosta achimwe changu. Pedra hangu ndingomhorosa mai vangu ndoziva kuti chembevese zviri mumundane ese chakuti zviri pachimuti gogojasi apo parusa papo pakireya izvezvo vakatoteverana mukoma Bhenji nezuro vakandinzwa nditaa nezvamukoma Zulu. Ndakafara ndakaona chimoko chakanaka nyama chinyamiso Constable for it. Hey, manzwa here futi. Aiwa yarira. Yes, you ntakurwa nevanhu kai. Inenge yakatoberekwa kumashure iya. Ichienda kupi ku National Heroes Acre uko. Kuti maungira. Gun salute. Reka tupindeka muchitoro neJB Hoche. Ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzora reka ndikoti Zimbabwe ndokuti nyika yedu uko. Ndiripo mukoma Kebirika ndikudze ndine nyaya inorwadza inosuvisa mhuri yeZimbabwe yakaitika kana kuti ichiri kuitika isati yapedzwa iri pakati pokuitwa nekutoti iri kutoitwa izvezvi. Nyaya iyi iri kwabosha kwaMarange Chief Marange sabva kuJoni Mavhaza. Kamba yemapurisa iriko Bambasonge Police. Nyaya yakaitika ndiyoti kune murume ane vana vanokota 4 kudaro ndokubva mukadzi wake achibva afa ndokutora mukadzi wepiri wandinoti step mother sokuti agare nevana zvakaitwa nababa zvange zvisina kushanda chikonzero baba upenyu hwavo kana bhaibheri rinotaura murume mumwe nemumwe ngave nemukadzi wake nemukadzi mumwe wake nemumwe ngave nemurume wake chinove chinhu chakagara chinzi roro ngave riripo. Agara nemukadzi wekudaro atora step mother mushure mekuti mukadzi wake afa baba pane mwanasikana angade makore 13 pakatangira nyaya iyi rinove gore rakapera baba ndokubata mwanasikana uyu mumba mavaimupindira imomo ndokubva vamurepa ndokumubata chibharo kusvika aita pamuviri oroshiviri bin 4 wakachikasha baba nyakubereka kubata mwanasikana wavo. Yes, ane 13 years. Vamubata chibharo mwanasikana uyu inzwai izvezvi ane 14 years. Pa 14 years abviswa mimba iyi yekutanga yakabva yabviswa ndokumubata kepiri izvezvi ane mimba ine 7 months. Ndoda kutaura shoko ndichiti Zimbabwe zvakawanda zvepamba pamhofu vekwasivanda muri next door vekwamoyo nemitupo yakasiyana nevamwe veukama vakawanda vari kuregera nyaya dzichiitika vachita tsitsi pamapedo padzinouya pamuri muchaziva kuti dambudziko iri ndimi makarirera muchiita pasi pamba penyu. Kana mwana achitakura pamuviri pachisvika 7 months akamitiswa nababa vakukama varipo manext door aripo vanhu musingatauri kureva kuti hapane kubatana. Mwana mudiki ane 14 ane 15 years iko zvinozvo ane mimba yechitu yaitwa mwana weZimbabwe
haana kugara aenda kuchikoro, haagoni kunyora zita rake kana panoti baba aiendeswa kumombe. Mwana anotaura achiti mashoko ake, baba vainditevera kumombe, vaita bonde neniwo, tomboenda kurwizi toita bonde, vouya mumba manjurara voita bonde neni, pavadira ndo pavaita bonde neni. Inzwai mashoko akazobuda akuenda kopi 10 oro chiwiri bini 4 Zimbabwe. Baba wana kuti mimba yezara, mwana ndokuenda kuna mbuya, vasvika kuna mbuya, mbuya ndauya nemwana uyu, mutorei pamwiri painapo ndepangu. Kana muchiti mbuya muri kutaura amai vababa ivavo mbuya ndokuendesa mwana uyu, zvikanzi onai ndiri kukupai magaba eguchu aya, mishonga iya. Totobvunza ana Chimbowa kuti maguchu ariko here anoshandiswa kuti nhumbu dzipfe. Right, vapiwa magaba eguchu, ndokubva vapiwa gumbo rekamba. Zvikanzi mbuya munotora maguchu aya mumwise mwana uyu, mamwise mwana uyu, motora zvakare gumbo rekamba iri moripisa moisa mumvura mobva mumwise mwana uyu. Riri very dangerous, rinogona kuuraya asi rinobvisa nhumbu. Kana achinge afa dhoari tinoviga mwana, but nyaya yangu inenge yavigika. Mbuya ndokutora mwana uyu, ndokutora maguchu ndokuisa pasaidi, ndokungogara nemwana, avana zvavakaita. Baba ndokutora mwana uyu nambuya, zvikanzi yauya naiko zvino zviri nani pane kuti tipe mwana uyu maguchu nokuuraya. Ndokutora mwana uyu ndokumuperekedza kumunhu anorwara nenjere, ndokwaari kugara izvezvi. Mwana akati amungandigarise munhu anorwara nenjere ka, nhumbu ndiye baba iyi achiudza mbuya. Izvezvi munhu iZimbabwe chifi marake kana muchizvinzwa kwaSabhuku John Mavhasa kwamuri ikoko kune mwana ari kugara nemunhu anorwara nenjere, nenyaya yekuti akaendesiwa nababa, nenyaya yekuti vari kunzvika kuti makabitisa mwana. Kumapurisa hakuna aendesa nyaya, but mapurisa vari kuziva kuti maendero akaita nyaya iyi haana state kuti mapurisa nditagira papi. Baba Isabel, aba mushure mekunge gogo varamba kubvisa pamuviri, yes, vachibva vatora mwana ndokumuendesa kumurume anorwara nenjere, kuita kunge pamwe murume uyu ndiye akamumitisa. Izvezvi tiri kukumbira vanhu vari kurarama mukati menzvimbo iyi kuti tiudze kuti mwana uyu ari kugara nemunhu anomborwara, dzimwe dzenguva anotobuda achienda, mwana achisara ega, but mwana akutya ari pakati pekurarama kusina kumira mushe. Tine zita rebaba, zita remwanasikana, zita rababa, zita remukoma wacho, nevamwe vanasikana vatinanga kuti baba maitiro enyu, but pari kubuda nyaya yekuti vari kutsvaga mubatsiri kuti baba ava vari kunzi vane mushonga, vari kutotaura kuti ndine zvakati zvandinoshandisa, but kana muchizvishandisa muchiuraya mwana, ana amai vakafa, asikaende kuchikoro, asikagoni kuenda kunyora zita, anosura chipudziso mumuzango, kumuteverere kumombe kunorara nayo murwizi. Vanhu vari kutya nekuda kwekuti baba vane mushonga wei, amene mushonga wei. Ya, pakaipa. Hapana akanoripota kumapurisa. Hapana akanoripota but pakamboitiwa mumusangano zvaingotaura babota mwana munozere zvikuitika. Mose but mapurisa anoda munhu anosvika achitaura nyaya yakakwana kuti zvakati. Asi apa ndangoti hama dzacho kana makateerera. Batsirai mwana nyaya yasvika. 0713 938